Yeah, it's difficult. Avanga yambuke nematsotsa vanawa nemondi dzana muda. You can't run a country with criminals, with people who are murderers, July Moyo, who are corrupt, vanoenda against constitution, vanoendesa zvinhu zvisizvo mucabinet. Cabinet yacho haina simba yekuita oversight, ichiona kuti diri harisi right and so forth. Dire pamona waost rakabvumwa necouncil irikorapya munzura and so forth. Vaifanira kuongorora kuti zvinobetsera nyika kana kuti hazvibetsere nyika. Isi kuparliament we are very clear. Hachina kumbosvika kuparliament akatoti kuri kuda ministerial statement kuti debate nyaya yacho and so forth. Ndo basa ministerial statement inetsa kuuya. Yeah, it is not looking good. The party itself is not strong structurally. Madisisi angare kunyepa ndipo pamichona pamasero apa ndiwanoti kuti party iri kwenda hakuna and nezviripo background party hakusina. The only way is to unite the people. Vakadzinga vanhu vangava nevanhu isusu still tiri gamatoko vana mai mujuru vana kaukonde vana machaya vana mvundura manikaland vana mushore and all that. So langa much south tine 2013 taona 2/3. So if you don't work on that, it's important kuti people will not follow vanhu vasina vanhu. And the best thing was to reconcile. But vaifunga kuti vanozvigona to reconcile because hamupaze 9 provinces out of 10. Yes, there's heavy factionalism, there's division. Munoisa Mutsvangwa as a spokesperson akajiwa anga presidential advisor akamboti president wacho chikwana chamisa adzoswa ipapo. So you cannot have losing faces. People want to see winners regardless of what it is. They want to see winners. So it's a bad phase. It's going to be very difficult for them to recover. I had thought they would do a reconciliation. Munhu wese ngauye tishande naye unconditionally because iye mkuru akambodzingwa akavuti neve G40 but we G40 nela cost angabatana kuti vadzinge gamatox iwo akazodzingwa. So munhu wese at some point akadzingwa. So reconcile, bring everybody together. Chero ana Tyson, chero anani vanhu veZANU-PF, ana Mzembe vanhu veZANU-PF, and bring them back and see how it's going. You can only be strong as a party mune vanhu kaende vanhu vane ability to mobilize vanhu vane vanhu and so forth. Izvo kunyeperana mareports esiyayo kuti G40 every day zvinonetsa. Rule of law is missing, reversal of policies, policies, inconsistency of the monetary policy. 1 minute mudhara the next thing I reverse. 1 minute ataura zvinonyaya chanakira, the next thing I reverse. Who's advising the president? Attorney General vari kupi? President vari kushanda, tichaona vachishanda, but havangashande vega. You know, you need to have a team that complements your vision. I don't think that team complements the vision. It's a disaster, no two ways about it, and you need to be honest. And the Populative Bureau, who, if it's true, they must sit down and not do propaganda and so forth. Vachamanya buildings, every generation again needs to be in power. ZANU-PF needs to rebrand. It needs to give the young people hope that one day you'll be in this position, one day you're in this position, and so forth. If you look at Chris Mtsvangwa, spokesperson who is ZANU-PF, compared to Mahere, like Ostalos, Mgwadi is even better. Mgwadi has got a certain narrative, whether right or wrong. Mwanamdiki atadza, manje Chris mkatatadza kutaurira. Vari kuna America huku, vachidyana nema-Americans. You know, those are double agents. Chris Mtsvangwa has always been a double agent, and I don't know why the system does not pick that. You know, he loves money. He loves money. Anybody who is a capitalist as a politician will compromise their party for money. That's a well-known factor, you know. So that's what it is, and that's my analysis without fear or favor. Kuranga ne vanhu vake vaimudza chokwadi vese vakabviswa vaitaura chokwadi asara nevanhu vanomunyepera, you know, and so forth. Midlands has created havoc for him, and it will be very difficult. Mumusha mkuru mafange makanyarara ini ndiri chairman we province ndaenda kuna Mugabe once a month ndiva brief out province yakamira say. I would tell him that you are only as strong as your province. He listened to it, and I would meet him and tell him this is the state of politics in Marsh West where you come from. Mkana musingazive zveMarsh West zvinonetsa kuti muti mune power kumusoro ukamudza zvakamira sei, and we agreed on that and we did that. So it's very sad. Level of corruption has never reached this level at all. Reach this level, and no one is prepared to stand up in the Politburo, in the Central Committee, and tell the truth.
Nobody. No amount of propaganda will change the thinking and the perception of the people right now. When people are going to elections, they must be happy. Chibage, they are prepared to import in US dollars. My farmers are better in US dollars. Nekuti kune corruption. So even get a production, you're still hamstrung with corrupt people pushing the agenda and so forth. Vanoda varunguka, that's the problem. The Second Republic, inoda varungu pfurano atenga. Nyaya dze-indigenization ZANU-PF repealed it. Vakati maforeigners vari kuti hatiunze mari nemutemo wenyu, ko mari yavakaunza ndeipi? Rule of law, vanhu vese vari kufa. Dzamara, there's no answer to it. More blessing and share, there's no answer to it. It does not sit well with a country that is as democratic as us, as educated as that. We still believe in brutal killing. Not only that, the police must then act and arrest those people. If the police is not doing that, there's anarchy in the country. There's no rule of law. And who wants to put in money in a country like that? Nobody wants to invest in a country where people are killed and you cannot account. The president is the number one citizen. Each one of us belong to him. And he has to speak about us if we have gone missing, and must take appropriate action timelessly and so forth. So it's very disappointing. That's my analysis for you. I open my bat. It's sad. It's sad, my brother. Thank you for that powerful analysis. There's something chandoda kuti muone, Honorable Mliswa. Pane issue yokuti when ZANU-PF had its National Cell Day yesterday, ma points mazhinji, ma meeting points mazhinji, hakuna atinoti ma cell meeting points. So basically these people were meeting panowanzoitirwa ma branch meetings. So you notice again kuti branch roga roga in ZANU-PF rinenge rine 6 macell. We actually reduced ma cells acho akareduced ayaya from 9 to 6. So you find kuti some of the figures dzaiwanikwa vanhu mumacells pavaizoti kana vamita kapaya pamacells paya paifanira kunge pachizodivhaidwa vanhu kuti cell rakati, cell rakati, cell rakati, so ma 50-50. So I was just checking when I went around kuti no, vanhu vanga vasingakwani, vanga vasingasviki, vanga vasingamiti ma 300, vanhu vaisvika ma 60, ma 70 pama branch ipapapo. You see, I don't know why system is not picking up that. If it is picking up that, I want to understand kuti vafana ava ve-intelligence times vaakutotya kutaura zvimwe zvinhu because they will be persecuted at the end of the day. So in my information I want to understand kuti they are now restricting it nenyaya yekuvhundudzigwa, nenyaya yekutya, nenyaya yepersecution pamabasa, kuti akanyora ichi unopedzisira persecute at the end of the day. It's so sad. It's so sad how people are struggling, my brother. Kuti civil servant izvezvi vari kutambiriswa 24,000 RTGS, chingwa chicha 1,000. Izvo zvese izvozvo hazvina adresa for the past 5 years kubva papinda Mnangagwa, vanhu vari kutambura. Kana muchida kuona honorable chef Mliswa, kana muchida kuona kuti vanhu vatambura, they think this is the worst. Matambura aita vanhu, zvinhu zviri kukwira, masalari dzevanhu vakamira mumatauni. Taurire kuti ticha anosurviva sei, ada kuenda kubasa, ada kudzoka kubasa, ada mari yetransport, ada mari yerent, ada mari yemvura, ada mari yegrosari, ada kuendesa mwana kuchikoro, mwana iye ada kuenda adya. And the president is still quiet about it. The president himself is still quiet about it. No. Inini hangu ndakutoita ndichiona vanhu vanogona kundishora havo kuti Shoko unotaurisa. You see, ndofunga ndo chinhu chamupfungwa dzavanhu kuti Munyaradzi Shoko anotaurisa. But chokwadi chiripo ndechekuti ini ndakutoona sekuti vaMnangagwa vatotengesa, and vaMnangagwa ndiye munhu manje ari kuto is a sell out to me when I see him. Because zvavari kuita vaMnangagwa hazvisi zvomunhu unoda kuwina 2023. How do you expect to win 2023 when your own security achifa nenzara, your own personal security officer achifa nenzara? You see, it's so pathetic. And handinyazoziva kuti mukuru vakanyatsotsika pai chaipo chaipo hamene kuti vakanyatsotsika pai. It's so sad. It's really sad, my brother. Zvokuti
maonero angu ndoona sekuti mukuru vakutoita zvinhu zvechifinhu zvazvokumeka shuwa kuti iyo ZANU-PF pachezvayo ichitofa vachitongobva pachigaro iyo mva yatongofa, so that he hands over the power to what, to the opposition. That's what I understand, and I don't see him going kuti achawina 2023 achivhotegwa nani. Hapana mucivil servant anokwanisa kuchengeta mai vake kumusha kana mumwe kutengera mai shuga chako unosara unei, hapana. So you notice kuti no, vanhu vangoita chango vachijairira chokuti vanhu vanoti idipfe pamberi neZANU-PF, but hapachina, hapana ndochokwadi chiripo. So tangomirira kuti tione zvedu kuti zvinoenda nokupi, but chokwadi chiripo ndechekuti chamisa tongotora nyika achada ndiani, because look, izvezvi majunior officers, how much are they getting, my brother? How much are they getting? Teacher, nurse, how much are those people getting? Vanhu vatambura, my brother, vanhu vatambura honorable, and inyika rudzii yokuti inoita muwo veteran anenge ari kuexile achitiza his own country. It's so pathetic. It's so pathetic. It's so pathetic. He has failed to unite the people. Hakuna muyouth une hope. Kana iri segeneration yedu isusu maborn free vanhu vakazvagwa from 1985, 86, 87, 88 chikwira kudai, hapana akambobata spaceslip apo, hakuna. And where are we going about it? Izvezvi munhu unovhura mine, honorable tarisai, munhu unovhura mine woita noise kuti ndiri kuvhura mine anoziva ndeye mwana wake. Musunu akavhura kudzana herengi anoziva ndeye mwana wake. Izvezvi macompanies chaiwo ari kunzi ari kuoperata anenge akaexemetwa tax. Macompany wayo anoexemetwa kuti tax, at the same time import duties aya anenge akaexemetwa. Why? Because they are owned nemwana wake. It doesn't mean any sense. Hazvibetseri. Unosvika mukadzi wako ushokwadi, unosvika pabhodha wobata murume mukuru bhurugwa womutuka nezvinyadzi kuti machenda ako. Just imagine mukadzi wapresident achituka murume mukuru pabhodha only because ari kutukigwa nyaya yekuti anga achibata huori hwanga uchiitika pabhodha hwechrome iri kuenda isina mapepa kuchina. Ndozvaari kubatigwa izvozvo. Just imagine Forbes border poster. Hapana akazviinvestigata, hapana azviburitsa, hapana azvifumura. It's so pathetic. It's so pathetic, and what is happening varume, kwanga ungobatirira kuti makaita chijairira chiya chamamunacho navamugabe kuti ZANU-PF patenyu, but chokwadi chiripo chekuti vazhinji muchafenda come 2023. Mukuru achinzi Bhogo muchamuona achita handover power, ndiye achaita first mukuru iyeye kuti handover power. Ndozvichaitika ipo pana. Hazvizi kuita kwaMnangagwa kusiko kumunhu aroda kuwina election uku. Watova kwechifinhu kuende matorero acho, tarisai kutora kwacho kuri kuitika pese, every mine they own it. Izvezvi Diamond chaiko nditaurirei chinhu chimwe chete chakaitwa neDiamond iri muno muZimbabwe. Chwani chakaitwa neDiamond muZimbabwe kuti okay fine, from mafunds atakawana paDiamond chakaitwa ndechichi. Nothing. We have everything in this country, but we have the worst people vanhu vari kutambura muZimbabwe. So no my brother, people vanhu tatambura.